Makomba rudrene. Ameno. Ani president nyakatara yakamuka itara kuti President one. Muna muZimbabwe uri. Upi. Yeah. Imimi not when you president Chamisa is the people's president. We had gone past the election period and we are worried about the pain that is continuously inflicted on us. What pain are you inflicted on? Oh, you're a foreigner. That's what you're saying. Sure. You're not a Zimbabwean. I'm on holidays. If you were a Zimbabwean, you would agree with what I'm saying. Right. Uncle, Madichuku. Oh, I'm more second. Somebody. Oh, sweet as I go. You MDC supporters are hooligans. You are hooligans. You are more than hooligans. You are thieves. Because I must have to see some election. Just because Muna go Nejurungu, this country cannot be governable. All right. We are going to Are you getting me? We are. Am I clear? No. We have said Bangwa. All right. This is one. Yes. Chapura election period. Election. I can't say. Kana zvinzi vanhu vakabirizirwa wewe are we together gentlemen ticheze ndia kunzindimbo ngara uyangurusi tombo chikazisi zvamukuda ndikutoda kuti right takapfuura election period andiriya zvokunzi akabirira mumwe akabirira asamabirira ndani akabirira munhu whatever that was said. Hapana akabirira munhu akadyiwa free and fair election. Right. And tika accepted that. Hamuna ku accepta. Taka accepta. Chamisa ana ku accepta. All right. And usaise my feelings. Right. Inango as an individual and I accepted that. Kuti Chamisa akadyiwa. All right. Na the president of ZANU-PF. The self-proclaimed one. No, not self-proclaimed. We are going to Chamisa akatozvisa pachigaro. After Ningi, we are found. Changirai. A number of which one Congress. All right. Thank you. We had gone past that. I said Pura because he's never considered defeat for my election. Sakatichiripo. Akapisa mtown Misura as Chamisa. Apisa mtown is a city. It was a city youth demonstration. Wakati shut down. Na Evans Mawaride. Mataimuni here. What is not good? I'm supposed. I'm freedom of expression in him. If Evans Mawaride says something about me, I can say something about him. Right. You cannot say anything about. I'm a citizen of this country. At the end of the day, what we just need, is the general populace of this country. We don't mind who is there. That is not a problem. The problem we have, right to end from right. Ipapoka, you want to go right or wrong. You mira petrol energy right $31 petrol elite. There were people who are buying that same petrol for $31 and they will sell it on black market for 35 bond. So if you can afford to pay 35 bond, a petrol I think was $7 per 5 liters. You can afford to pay $3 a liter.
Okay, what causes black market? It's short supply. Short supply is really common. What has made that so short supply possible? The sanctions that BT and Chamisa went to America. Wachino demand is Ramba Makatsikira sanctions for Zimbabweans. My sanctions are affected by government and are affected government. And affect Isusu Van. Tisu government, Van Tisu government. Isusu Tisu government. What one of the terrorists? Varukutonga nyika vanotorera isusu kana vasikada kuteerera isusu tovabisa tongoisa pasaidi. Right, that's why tisu government, that's why pakutika zvakatika nezuro eka but because ndo language yamunokwanisa kunzwisisa language iyoyo yekuti vanhu panobudiswa zvinhu vachiwa sei pachipraimwa zvinhu pachilutwa handiti. That's the language you understand handiti. Right. Because for years and years handitika we have spoken handitika and you listen. makataura kuti We want this, we want transparency. What transparency? Dialogue and transparency. Taura kuti zvinorei chizvo. That's English shamwari. Taura kuti pachishona transparency chizvo. Ndatona zvinhu zviri clear. Zviri clear kazvo. Nothing is clear. Shamwari takaenda kunhingi kuvotinga. It was ningi inonzi harmonized election. Ayo election yanga ichi 3 harmonized election. Council my MPs for presidential. For presidential election, MDC didn't have a part. MDC Alliance wasn't a part. Mangwe mapart are 8. Wakaisa their weight for presidential kuna Chamisa. But mapati angakazumira iyo MDC patezai there's actually staged 2-1 same area 2-1 boss Chamisa ni vanhu vakavaida kuappoint kuma mayor chaiko iye Chamisa pane vanhu vaida kuti chi va elect akatodzinga vanhu mabasa aba Chamisa kana ana kudziwa election akajiwa zvakanaka neat Emerson Mnangagwa akawina neat ZANU PF yakawina neat on presidential and my MP vari mugovernment inhingi ZANU PF yakawina ne2/3 kuma councillors MDC makawina tokupai zvinhu makancelors kumvura roads hando kupotokupai ndokweni ninga baba hoti property asi zvakila tisha baba pane basa pane basa president akawina presidential election takawina handiti all right tikakuregerera handiti saka ukatiregera unokwata ukatira favor takawina nerule of vote Harare haisi Zimbabwe Bulawayo is not Zimbabwe mukuzvinzwa vanhu vamwari uyu anofunga kuti Mbare ndo Harare ndo zvakaipira wapana wakurira mumusha wakazvarwa mumusha ndazvarwa muno muna scan. The problem here is that the problem that we have here is kuti haisi kuti hanzi vanhu vawina handiti isusu vanhu vakabira election ndani akabira election your scarf guy. Let me tell you guys, the guy who wears a scarf is our president, right? And this president is called Emerson Tambudza Mnangagwa. Ndiaka ningi akawina ava chavasikaziye ka vanhu vakawanda vakabva kumamisha vakauya kuzosetula ma-urban areas. For them to win kuma rural areas, they should go back iko vachinovhotera iko muno maHarare vazhinji vacho havakwanisa kuvhota. Why didn't he win in Harare? Because you guys, you think with Harare and those Zimbabwe. Harare is not Zimbabwe. So what is Zimbabwe? Zimbabwe is the people of Zimbabwe. It's a spiritual country. Zimbabwe yakawinwa nepfuti zvezveka
takatine maspiritual mediums edu ipapa vanhu kutojamuka kuti ndakasvika 50 years ndisingatomboziva mbuya nehanda naye ndakabhuyiwa nga usiri boyfriend negirlfriend hapana akambonditaura izvo. Those were spiritual mediums. Kwakuna nachaminuka, those spiritual mediums. The problem with you guys from the foreign are selfish. You want things to be good for you and just for you. Ayo, you guys from foreign taura in You in particular. You taura zitara. Mad Binox in particular. You want things to be good for you and not for you. Things have not been good for me. Ndakakura nditengesa pamusika. Zvaitoshoresa nditoshoya vasikana. Saka iwo kana uchida kuenda kuforeign unorambidzwa kuenda wega kuforeign. Ndakatengerwa tiketi namai vangu. Tengerwawo tiketi namai vangu kuenda kuforeign. Haukwire ndege yekuenda kunze kwenyika wakagara mbare muno pafilm apo. Saka wauniti selfish man. I'm not selfish. Because US very 1:1 in the bond. Sha, nyika ineka is not America. This is Zimbabwe. So this is not America. So when people cry out, don't get it twisted. You crying, you know, what to talk with. What thing are all going? I know about America. About Canada. I don't know when you are my friend. But at the same time, do remember Canadian currency and American currency. For me to get $1 US, I have to spend $1.37 Canadian dollars. But no. But really one thing. I see. Let's agree on one thing. Zimbabwe is Zimbabwe Wapane umbali muno manotengesa mbanje kuti ngautengesa mandomasi. Ndozi kukangaza nebrongo, ndozi kukangaza wapane umbali avakwanise kuzvimirira pache zvavo. Hapana munhu anombotengesa mbanje. Mbanje dzinosungisa. Ende ukona nyaya iri kunetsa muno. Vanhu havasi kuda kunyatsoti twasa pane nyaya, vada kuwanda nenyaya yemapuraizi. Ngavangotaura kavanoti havasi kuda musangano uripo. Kavani. Musangano upi? Iwo uripo iwe. Upi? Hamusi kuketa. Handiuziye. Hautizana ndi. Vanhu ndozvaakutya izvozvo ngotaura kuti isisi zvakwana. Ngatimboitaiwo zvimwe zvinhu zvinyowani. Wasichachi. Tibatei. Big up on yourself. Tibatei. But tell me. Kana vaine tsitsi nevanhu ka ngavamboita izvo timboona kuti arasikeri kana kuti vazoine zvatichaziva mai ZANU-PF ZANU-PF was voted with international observers into parliament. Vakawina zvakanaka. maobservers akaenda chitiza aigodii zvinhu zvatotadza makore zvinototishamisa kana tichizwa kana tichivanzwa vachitaura vari kuroko tichitoshetorwa navo vanopengera ngavambouya padhuze vakazvionera apa vakaenda vari zii vamwe vakaturura masiporo mutonazo vakamhanywa inopinda dhorobheni kadiki but kari inopinda hasha dzako mbodzisa pasaiti because uri kuona mai manje mastreet kids hamusisina vakandoramba mastreet kids asimo anogara sei mastreet kids muri kupisa. No one is safe in Zimbabwe. I'm not safe. You're not safe. I'm not safe. Kuna bitlisa kuskushikiyo. Pana bitlisa. Don't know anything about money.
Saka wanakutora mabhuku vane basa reo rekutora mabhuku. Those are criminals. Those are looters. Chimonyararewe. Those people are looters. Those are criminals. ZCTU. Those are criminals. Evans Mawarire is a criminal and is a failed politician. That Evans Mawarire man is an opportunist. Is a failed politician. Aida kushandisa church neshoko ramwari kuti apinde politics. Facebook aite kuti uvote nokuti upinde parliament. Parliament aupinde neFacebook. You have to be a politician and you know fana kuziya zvito zvevanhu. ZANU-PF inoziya zvito zvevanhu. Vanhu vanofana kudya vachiguta command agriculture pamberi nayo. What I can safely say, Vanessa not havagoni chete ndonyaya mama. What I can safely say. And atsatanya tusimba zvinhu. Saka ukutaura kuti haundugoni. Yes, I'm a ZANU-PF member. I am a ZANU-PF card holder. And I'm a member of ZANU-PF. I cannot move you. Are you an MDC member? Saka urichi. I'm a progressive Zimbabwe. I'm a progressive Zimbabwe. I'm a ZANU-PF card holder. I don't want myself handicapped to political action. I don't want that. What I do is I just... This country is made out of partism. We have a lot of independent my MPs, my councillors. I found out who voted, but because they were not associated with a certain party, because people thought there was MDC Alliance and ZANU-PF. That's imprisonment. We want bread and butter issues addressed. Your bread and butter is buttered one side. Or butter two sides of the bread. Buttered one side, then you put another one on two. Then if you want me to be continue with that, that's it. Alright, Bongo said you can win one of two. Kana Musina. And we are going back. Just 1 hour. Just 1 hour. We go through liberation. These bullets, you know. This was in 19... No, my father was very first chairman. Someday he buys a lorry. He was saying, it's our man, it's our man. No. No, I'm a son by bed. Yeah, baby. Thank you. Before you contribute, John. chakaitika because time yakaitika kuti pazonzi pane new dispensation. Can you tauriro zizvo ayasoitika inini handisipo ndandiri kuchipatara muyazondi-explain. Alright, man, may explain to John. I can't find a new dispensation. Isusu, when that the army guy was Moy. I mean, SB Moy. SB Moy. He said, we are targeting criminals around the president. I can't teach you. And those haana kutaura kuti kuita legacy yeZimbabwe legacy yeZANU-PF. Mimba kufunga kuti Zimbabwe manje. ZANU-PF is not Zimbabwe. Zimbabwe is the people around. ZANU-PF is just a political party. Saka kana mune zvokunetsaika ngoneswa muri kudzimba dzenyu makada kuteerera vanhu vari foreign my failed refugees vakaenda vachinyebera kuti vaida kuurayiwa naMugabe. Those people are failed refugees. Hapana munhu akaida mbourayiwa. Our former president didn't even
know even maybe he didn't even know how to hold a gun. Maybe. I don't know. Maybe. No one wanted to kill anybody. There were opportunists who went to America, Canada, UK, Australia, and they claimed refugee status from 2009 until 2019. No, 2009. Until 2011. I know one mvunzo wangu andinawo zvangu kwano. 2001. Anoita zvematonge 2009 to 2020,000. Aya kumubvunzo. Ndekuti sei vachida kurambirira ipapo. No. Chete, sei vachida kurambirira ipapo pepe. Vakaenda 1999 to 20,000. Chatisingazivi. 2001. Chete. Ndo pakaenda mafeo. Wose apane nyaya basa irori 2001. Vanhu vanonyeba ivavo. sei munhu achida kuva chipada munhu ane wanepa ari papa vari kurambirira apinda kapaginya ipa muna kumacha mega ere aiwa tinomachira Tonga kwa munanga chiwenga munanga kuchipara kutika kuno nasuna magumbuke yangu aya magumbuke sega jumbenga sei city aya nanabuda kapa kanakone mchifara boys sei bachita noise sei city bachita noise kwete muno just sit down sit down and relax and watch the process junior government kataka buda mchipatara ndakakone mchijaiva every house chimba chonga kwaro everywhere people were dancing. Don't try play with next time. Aizwanzi runyeba nambuya ruwa. Pawarasa nyaya yangu wabva wada kuzvidzosa muZimbabwe muno muchete ndozviona zvinoitika kunyika dzese kaposition kabasa ikakaka kari very dangerous because hapana munhu anodana ndikutongotaura zvakangoitika position inonaka hapana mumachechi chemo maifara chimi no. I am a realist. I don't support any political party. But I'm telling you reality. registered voter. Boys, you don't understand zvinenge zvichiitika munyika. That's the only thing. Mamuda peace. Mamuda peace amusi kuona here. Amna kutenderana kusaning do. Ani makatenderana kusaning do ernest. Ani makara chipoko round ernest. Amna ra chipoko round mndara nezu. Kutaura zvangu zvese. Amna kura chipoko round ernest. Amzaka pesa ani kuye. Pana tikete kwete kadi. Yaba ile peace. Kutare. Munhu asina kutaura kana pfuti dzese zvineda zviri zvazvakambovakwa apa. Nyama mune hondo muno kuita kunge muSouth Africa. Hondo yamurutara muda unzwa pfuti here mundara mati uripapapa ona shwada dzatakarova hondo. Kete shwada dzatakarova.
Keta. Hapana kana chibrendasa. Hapana kana chibrendasa. We have to work hard. So my father, the question is why were you here? I wasn't going to. No, I'm not playing this game. Because they are smarter than no. I'm not smart, my friend. Nasuno magumbuke, upepe my father. Pakafara bozi baba siri utarisiri wanzi pachauya zvinhu zvakazouya ndara muriseko ndara fana zvinhu zvazouya izvi ndo zvazokugumbura zvisiri zvo zvaidiwa kuitana nemunhu azvibatsiro bozi iye haana responsibility yaanayo uyu arapo afonso I'm responsible for almost anybody in this society. I go tema wanda huno utanzu responsible tema huno tugoche hu andikutemre hunu tugoche hu nodi kuite mimeke mimi noduzisia nopenga noduzisia inini I'm training myself ndaita 1 year ndisingafambe aba ndodaya zvinyeseka go mimi I'm not taking it personally yo toro nditenge chingwa njani noteka chingwe chingwacho anyway ndikutaurira chimwe chinhu wana mistake yaminayo you want to personalize anzurutenga chingwe here anzukwa chikuita mari chingwa chikuita mari izosoba kona pa $50 sawatenge asati nyevere I do zvese zviri dirty because imimi ngamurutaura zvinhu zvikunetsa because you don't want to do the dirty stuff. Utoziva zvikuitika munyika. Kapiwa $1 I'm happy. Hautoziva zvikuitika munyika. I'm very happy. Saka usikuziva zvikuitika. Haukuziva zvikuitika munyika. Ndofamba netsoka kuenda patown apa. I can now move. Ndichi exercise. Iwe kambomuka makuseni uchienda for a military walk. You always forgive this man. Inini makore angu ese ari mudenga urikaona. Dangu. Inini ndogara pamba pemaparents angu. Apasi pangu. Hapana zvandotaura chii. Hapana zvandotaura. Asi ndogara pamba pemaparents angu. Let's be realistic. Kufara já, eu não vale, eu não vale. Às vezes que tu não
zvimwe zvese ndikutofara wakuona ngezvinhu zvakanaka pane zvandikufarira inini at least ndikunyasoona kuti vakawanda venyika you don't understand the situation on the ground muda kubatira zvinhu padenga so situation on the ground is like imimika musade kuda kujoina side rekufunga kuti imimika ndino side rekuti iro ndo richazotonga nyika zvakatenga last year zvakufesa economic politics takasiyana ndo zvatikuchema aiwa my sound nothing I know but why are you not facing the things on the ground ufesa kaizvo imimi ndenge kutanga here kuti zvinhu zvakwira ini ndinotedza kutaura kuti no guys imimi munogona kucomplaina kana kuita sei but hazvina zvazvinosindio mafungiro angu enge nemaonero angu because hamuna kubatana hamuna kubatana bose makabatana muchinzwa point of view hamuna kubatana dai makabatana tesha izvo macomplaints enyaka aita wei manje makasplita hatisatakabatana kana tine vanhu vanenge kubatana makasplita boys hamuna kusplita pakunyeberana kuti makabatana ipapa only somebody is paying $6 to be in town. anoba kuchitungwiza kuchitungwiza sha yesterday had people from Chitungwiza vanani munamo kuzoti yanga iri mari yekubva kuchitungwiza kwete $6 amutaura reality ndekutaura kuti mimi munotaura kwamusina kuswera Mapuraizi ndoaita $6 zviuya kuno kumakuseni nezuro everybody had to food because of your disorganization kuratidza hamuna kubatana imimi zveshosho imimi mungasiye motikari dzakapakwa imimi muchitaura kuti hamusida kutenga juice pablack market mari yacho minayo mofamba mega aiwa maitadza here kubatana kunoudza vanhu vemakodzikisai dzikisaiyo petiri yakwidhizi rangaiwe shamwari iwe sha ndandinawo nezuro kuna sanyanga vachitwakwira mari vachitwakwira 3 bond kutaurira ndo mari yekwenda kuchitungwiza ndo mari yekwenda kuchitungwiza rero 3 bond ndo price yekuchitungwiza ndikuudzai vanhu ngatikuti tatakagara panapa mobva matanga kutaura zvinhu zvamusiri kuziva mumwe wakutaura masina square boys unonyeberwa nevanhu $3 inomapraiunoenda kuchitungwiza $3 ndatikwenda kuchitungwiza musha kunzwa kwamurewa tichitotyisa nditi but ma5 years MDC wamboshandira government unozana kana unopinza basa
China, I know where my bread is buttered. That's why then I have to support that system. Whether it's bet kwa muri kana kuti chini nzanu joy again vanhu vakauya kanzwira tsitsi kuti pana uri kutambudzika wakagara pama street. I'm telling you the truth. You are trying to play Mr. Nice Guy. Ndichitorwa every day kunzwa ndichipiwa mare lift every day yekuti ndinonwa hwawa nekudya nyama. Don't fool us. Yo sha, ndaita sei? Aiwa. Sadare. Sadare nyebere. Joy kana kwanza zana mo yangu. Don't try playing Mr. Nice Guy. Nice guy. It's wrong. It's bad. It's bad. Why is it bad? Bad. Don't do that. Untaurira tanzi iwe ndoda munhu asina ambobatsira mupe. Iyo sha munachone nema ambitions ake. You are still there. Kwanza basa rakazopera sei? Reda ripere sha. Reda ripere. Iyo ndoenda kubasa kupi kwenda nakakwara gungwe. Poko sina kwara wende. Iyo sha. Poko sina kwara wende. Ne. Wende poko sina. Ndisina kwara what we did was good. Isusu tanaso not we have to concentrate on politics. Batavara zvese. Wakavaraji. Ndondosenza pai. Wakadzwa mabasa ndimi kutaura mega. Inini andambobvira ndadzingwa graft. That's why nditaura kuti this is loyal. Wakashanda kupi? Kwanza anodzingwa kamira. Wakashanda kupi? Wakashanda kupi? Vakandoona ndaro akabva. He's a liar. Yeta nesei company. Do it already. I don't know support that it's not benefit. I don't know support that it's not benefit. That's the truth. Oh, so far my demonstrations are wrong. Are we to man wakapisa zvinhu. Boys, hapana zvatotaura kana usiziva zvikuitika munyika mako. Hapana zvaunotaura. Hausiziva zvikuitika munyika mako. Saka unoziva zvakaitika nezviro. I'm not about to my combi, maybe. What did you say? What a good one. I wouldn't regret. Answer was not your Ruzia. I am not. I'm going to Comrades. Now,